Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinongoti ndinokuzivisai imi motaura comment section kuti munofungei nezvayanditi so chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe paSain TV mukana uchiripo kuti udi usubscribe turn on your notification bell kuti pega pega patinouploada mavideos nguva yega yega yatinokupai nyaya dzichipisa you'll be notified ndichitwa zvekudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint so inzwai kavazukuru inzwai kune vese vanoda vanoda munhu waungatrusta kurandirwa tumaservices twaita sekudhilivhara kudii ndingangoti maerrands kurandirwa maerrands kuno kuZimbabwe aiwa makasununguka kubata sekuru panhamba dzirapo totaurirana toitirana kaskiri kachona handiti ndo zvatiri kuita mazuva ano so sunungukai kuti bata panhamba dzirapo Also, Sarah wako is back. So, starting tonight, 7:30, tiange tine Sarah wako kadeadea, patine chikupai varume nevakadzi. So, usasarire muzukuru kana uchitsvaga wako. Nyaya ndauya nayo vazukuru, ndauya kuzokuzivisai kuti Zupco passenger company yanechitima handiti yaintroduce chitima chinenge chienda kuana Mufakosi uko so vazukuru wese ari muHarare ukaenda panoni pachiko parailways pepe paheadquarters yerailways pamain station yerailways muHarare padhuze nepacharge office unokwira chitima chitsva chiri ipapo chinenge chienda kupi kuana Mufakosi uko but vanhu vanenge Hopewell Chin'ono vari kuti mauda kutidzorera ku1965 hamene kuti munozviona sei vazukuru chitima zviri right here kana kuti hazvisi right but chine chazoonekwa chapaka apapo zviri zvanga zvakuita asi chatofa chinhu chinyowani here hamene kuti munozvionawo sei vazukuru nenyaya yetransport iri kunetsa muZimbabwe yese kusanganisira muguta guru reHarare nechitima chaintroducewa kuti chinge chitibetsera isusu vana vasina motikari dzavo kuti tinge tiri tinobatsirika patransport. Ngatitauriranei kucomment section kuti munofungei nenyaya yechitima icho chinyowani chavemo muZimbabwe. From Mango Side, the only Zimbabwean uncle, tichiti much love.